Yeah, pakam. Nono vyana vakhela situation ine nyaswitiva uri miya vana va ku cheata mara antoduri va switiva uri musi ni tichita asuri tizvioni ndiva ndikotsireredza mbingano yashu hezvi ndichikonderera asuri ndichidera dana pulupero lori nidoshanduka ndina pulupero lauri nidoshanduka nawo ndikozvivona ndiyapfumula ndaridu asi nne ndothekaini ndiyazvitiva ripira tu sometimes ndiyakwata by the things that you do ndinganisema ndinganirwa but I'm not leaving you vathu vanji vayantsaya vapfungari ndichithere but I know one day utela hanga vudofera zviri cheni miya vana ndiyanifuna kotombera richelo tava pulupelo kana litu ukovera ndandikhoritinga zvambi marongari zviko yes zvonanesa zviko mla mtsetseni ndikhondesa kotoamba simbudziso nsongotuwa nikwanetsa miya vana zviri cheni tiko toda zvo ambesa ndiyazvidiva ati bless apsona hanga hola pesa mara nteya umpfesesa ndiyanifuna ndiyantodesa so ndingazvingasitendo ufambana 9 hoyu medza nsongonyadza nendofa 9 tichita asuri tizvioni ndiva ndikotsireredza mbingano yashu hezvi ndichikonderera asuri ndichidera dana pulupero lori nidoshanduka ndina pulupelo lauri nidoshanduka ndonovona na zvinepe zvenafoda voni fast vangana vamwe ndiyazvidiva nchibva navo vani pas tiva blaming blama ini nonwaluwa nina bas navahamu tiva vudzi vasadhori ndiyaras ari dzule pasi bhebi rirugise mapungu ari takale mutu wanga vachurisela pungu hei mbingano idhofela na viras tatungu ndichumula hune rabva zviyavuyisa nongo ende funo arufela rarwafela rwalusi ende arwarira talana hecho kana xitova chi afumakadzi vodalesa vonipira vonakesa fedzi nne tiva todi ndiko toda ini fedzi vamwe vathu vozviita nakarine zvinasibari vamwe varwachena rifuno zvino rifuno rovrakari asi zvone hutombo rinokaka svino ribanitsara ndiyatema ndoshanduka ari nambe rilivhari tichita asuri tizvioni ndiva ndikotsireredza mbingano yashu hezvi ndichikonderera asuri ndichidera dana pulupero lori nidoshanduka